Chisingapedze nguva, baba Makarwe kahuyai kuno mberi mongopa mashoko mairi matatu kusowera Gabhureni. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Vatendika, nhasi hangu handina zvizhinji zvokuti nditaure nekuti baba Sibhika wazongoita Juma hangu ndakavarairwa. Asi semunhu waMwari handingazopererweka. Ana baba kana namai, nangutika nhasi ndingokupeiwo chenjedzoka. Nekuti mukaona paya panochata vanhu, mukaona hama dzemukati dzichifara stereki dzichipembera, dzichiimba kuti zvikasashamisa hasi Mwari. Ibva maziva kuti ipapo pachata huri. Ihemeni iyoyoka baba Kroko, tiri ipapo mutongobatanidza nekekuti kuita kwavo Mwari kakuropafadza pakashoreka. Munhu ari kurehwa ndiri kumuziya chete. Apa vanenge vari kureva Merisa chete apa. Zvipiko, pfungwa dzababa dzakazara dhasi. Nyangwe hure rikaroorwa zvinei navo. Ndakatomboona rimwe rakaposta izvozvizvo paWhatsApp pake. Apa gaya kuti munhu ega angatogojonera hake murume womunhu. Apa ndobva aita muchato wekumanikidzira. Hama dzemurume kwakangoya tuchere chete. Status ichibva yanzi, zvikasashamisa hasi Mwari, imi kaimi, musatijairire kuisa Mwari nepasingakwane. Ndiri kumbozama kuti kudiko nhai vatenderi. Inini ndiri kuzama kuti musaise Mwari pamadhiri akadhakwa kana achinge aita seabudirire. Mumuonde kuti anenge aba mazimari kubasa kwekoko, obva atenga mota. After atenga mota akunyora hake pastatus pake kuti nyasha pamusoro penyasha. Yanzi azoloketiwa nenyasha, imi kaimi. Ichi kaichi chaita kubaya vanhu chacho bhozi amen aita mashoma. Ndichipendera hangu shoko rangu ranhasi. Rega yangu ndingokusiyira kamubvunzo kuti ngenyi muchiramba chokwadi nhai vatenderi. Pari zvino hangu nguva kandakungoisira kuna mai Jaya vane shoko rimwe chete kusowe.